varume pwera iyo munyatso ndo matoys edu zvidhori but kwete yese kamusangofunga kuti munhu mukadzi munhu wese mukadzi ane mazama anongokuvhurirai kana mamajarira ungovhurwa nemukadzi wese zvino mushonga wenyaya unoshanda pandiri wangu wakatosimba kudarika wendo zvotozvinenge zvikuradzika kusa ndauvhura pazamo mati ndidzikise bra ndikadzikisa pati yekuti ndikuradze munyatso ndarema. It's all right. Tati, let's make a deal. Jeta sange. Pamunyatso dauti uite kugura. Muni hama ere nai baba imi vanhu vekumba kwenyu vakazosvinzwa kunzi maikumbira kuona mazamu. Nai Baba Ashy. Nai Baba Ashy ndikatimbotaura zvehama dzenyu. Vanoti chii vanhu vekumusha kwenyu. Zvikanzi Baba Ashy usiku vale vaikumbira mazamu atatemisha. No. Baba Ashy. Kwenye hakuna WhatsApp group. Are you ready kuzuti Baba? Your taste is amazing. It's looking great. Even ndotora nechivana. Ndotora kuti inini ndiri bona and na taste tugona a taste yapo. But pana chinokumbira chete tate nzoti pamunyatso aubudisi. Ndaramba. Can you accept my no? Can you accept my no? Is when someone says no? From the European perspective, yes. But from this, thank you. I want to go there's so many. Aiwa, chitongo accept ndikatimbomira ndichimbatara makati munoshanda British government. Let's work with the European perspective. I said no. Respectfully. You also about it to Zimbabwe. Put your hands over Anisikuda nemazamu angu kani naimi anisikuda nemazamu chiko amutere muda kuti ndichemera anisikuda nemazamu angu like chiko baba imi anisikuda nemazamu anisikuda nemazamu angu. You close Jesu. Naimi baba vane mhuri here. Baba vane hama here. Anisikuda nemazamo angu. Please, I don't want with my boobies. Please. I didn't say boobies. Drop munyatso. I said just put you. Baba Ashy repa. Ibaba muri type inorepa ini.